Makadi muri Zimbabwe kufara tichisangana pano pachirongwa chedu che Across the Border. Ndinopa kutenda kune vari kusubscribe nevari kuwokera chirongwa chedu nesapoti yamunotipa. Rambai mechititsigira ndokutionesawo tiwanewo nyaya dzakawanda. Vakawanda maZimbabwean ari kuenda go through a lot. Vamwe vanouya panapa kundoreliva nyaya dzavo. Across the Border chirongwa chekuti even isiri nyaya yekucrossa kwako kweborder une nyaya dzawakasangana nadzo. Chirongwa ichi tinoti uye mushe nyaya dzenyu dzingave dzemarriage dzingave dzaunoziva kuti no nyaya iyi ine interest yekuti someone can learn out there newe unozvireliva. Chirongwa chedu chinoonekwa nevanhu vakasiyana siyana vanoona chirongwa ichi, vamwe vemutemo, vamwe lawyers, vamwe counselors. Maybe uchawana counselor, maybe uchawana munhu anosupporta. Tiri ipapo ndichida kutenda kune vakasupporta amai vataiti navo pachirongwa chedu vainzi Lydia vekubocha, vakauya vachikumbirawo chichemo chavo chekuti mwana wavo vaende kuchikoro. Tinotenda namama vakasendawo mari yavakasenda ipapo pavakabvisa. Tinotenda kuti vasupporte mwana uyu kuti aende kuchikoro. Nhasi hatisi kuda kunyanya kutambisa nguva yenyu. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tiri kunoku kunzvimbo yeBoxburg. Tina tete vatinavo varoda kushare nyaya yavo kunyanya marriage issues dzavo dzakaitika muupenyu hwavo kuti vasvike pavari muzuva ranhasi. Ngatitereresei, ngatidzidze panyaya yavo. Ngatipinde muchirongwa chedu chezuva ranhasi. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaonaona zvinoitika munomba mafumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadaiso andinangendirere chinorongwa nemando wanzile mimone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvo ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita Dumisani Mulambo Mafanise. Tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yanhasi. saka ndangotaura kuti ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vatonizvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecompre. Makadi zvenyu tete? Ndiripo zvangu kuti makadi zvenyu. Aiwa, tinosimba ende tinofara kukuonai pachirongwa chedu chino che-Across the Border. Tinotenda nekuuya kwenyu. Muri yeZimbabwe ingada kuziva kuti nhasi tiri kutaura nani? Nhasi muri kutaura naLady 4. Lady 4? Yeah, just in short. Alright. Yeah. Izita remadonhurirwa kana ndiri kubarwa naro? Iri zita remadonhurirwa risiri kubarwa naro. Alright. Tingati zita iri rakabva papi? Zita iri rakabva kure. Yeah, semunhu yauya so aingoda zvinhu so anongoda zvimwe zviya zvekuda ndingati kudini kushanda, munhu yaanoda kuzvishandira, munhu asingadi kusapotwa, munhu anongoda kungozviitira pazvinhu zvake zvese, asingadi kukumbira, munhu yauya anoda kubetsera vamwe. Yeah. Alright. So makazobva zita irori? Saka ndo pakazongobva zita irori rekuti Lady 4. Alright. Asi rekuzvarwa ndinoitwa Fortunate Chipoperwa. Alright. So tingati munobva kupi kuZimbabwe? KuZimbabwe ndinobva kuGokwe. Kunonzi kuMudzongwe. Kudhuze nekuSanyati. Alright. Yeah. Okay.
Saka makakurawo zvakadii mumhuri menyu? Makakurawo muri munhu akaita sei? Kuchikoro kwamakaenda, family yamakakurira yanga yakaita sei? Mumhuri medu ndinoti ndiri wechi3 kubva kufirst born, tiri 6 mufamily, tiri vasikana chete. Kukura ndakakura zvakanaka mumhuri ine rudo, yakanga ine rudo, iri family yakabatana. Kuchikoro primary ndakaitira paMudzongwe primary school. Ndokumva ndazoenda kuKadoma kusekendari yangu, ndobva ndaitira paJemerson High ndichigara nababa munini munun'una wamai. Yeah. Asi maigara zvenyu zvakanaka? Aiwa, ndaigara zvakanaka, plus chikoro aiwa ndaigona zvisingaiti. Tingati makakurira mufamily yaiwana kana kuti yaishaya? Ndakakurira mufamily yaiwana, yakanga isingashayi. Aiwa, vaiwana. Handiti ka? Yeah. Aiwa, totenda. Asi kana makakurira mufamily yaiwana, chii chakazokutumai kuti ndakuenda kuSouth Africa ini ndimbosiya Zimbabwe? Chakandituma kuti ndiuye kuno kuSouth Africa, ndichiri kuZimbabwe ndakaita kosi yeRed Cross. Ndomva ndatanga kumboshanda, ndomva ndashanda panonzi paQueen Mary Private Hospital yaive muKadoma. Saka ndabva ipapo ndakangozongobvawo ndaita pakushanda kwandaita, ndofunga vamwe vakanga vasingawirirani kana uchishanda zviya, vamwe toshanda nemwoyo wese, vamwe tenge tichingoita zinyekenyeke. Saka ndakaitawo bofu. Saka ndokusiya kwandakaita ndichiri pabasa. Saka ndabva ipapo ndobva tatama, ndobva taenda kuHarare. Saka ndakanga ndakugara kuHarare. Saka ndakugara kuHarare kudaro, murume akanga akandiroora anga ari ticha, plus time iyoyo maticha akanga akudzingwa achinzi vasina kuenda vaya kumakoleji. Saka tanga takugara kuHarare, ndokwatanga takugara tese tine mhuri yedu. Ipapo ndanga ndisingachashandi, saka ndakuita zvekungonohodha fishi ndichitengesa, ndichidaro. Alright. Ndombokuti dzosei kumashure. Handizivi kuti slang kana kuti maitorevesa kuti ndakamboitawo bofu mukuzama kuti kudii. So kuona kwangu munoona. Alright. Ndiripo ipapo paubofu, ndakaita bofu ndiri pabasa, ndiri pakati pebasa. Ndobva ndangoerekana ndisingachaoni maziso ese. Ndokumva ndakutotanga kuchema kuti handisi kuona. Vanhu vakatofunga kuti pamwe ndiri kuita mafanisi. Asi vakatozongoona kuti aiwa ichokwadi, ndobva ndaendeswa kumba. Yaive mwedzi waDhisemba, ndichazivi zvangu gore racho, asi kuma20 ameneko koko. Asi ndobva ndaendeswa kumba. Ndakatamba Christmas yegore iroro ndisingaoni, New Year ndisingaoni, ndakaita 9 days ndisingaoni. Ndopakazodaniwa pastor musi wa1, uri musi wa1 January, ndobva vandinamatira. Vakaiya for 3 days, pakanzi ti vanhu vafaste for 3 days. Zuva rechi5 ndo randakazoona. Ndi pastor ani? Handichazivi zita ravo, because pastor ava vakauya nasisi vangu. Vainamata Seventh Day Adventist. Aiwa, totenda. Tingaenderera mberi, then chii chakazoitika mushure mekunge masiya basa rekuhodha fishi mechitengesa? Mushure ndasiya basa rekuhodha fishi ndichitengesa, mai vangu vaienda kuNamibia vachitengesa kuNamibia. Saka ndakabva ndajoinana navo, ndobva tatanga kunotengesa kupi, tichienda kuNamibia. Ndakaita 3 years ndichiendako. Saka basa racho rairwadza, asi zvaingoda kuita sei, kushinga. Saka ndaenda kuNamibia, ndichienda kunotengesa, ndaigona kuita 2-3 months ndiriko, ndichidzokera, tichienda kunohodha kuZambia, tichienda kuNamibia.
ndozvataiita namai vangu. Alright. Ndo pamakazoronga rwendo rwokuti makuenda kuSouth Africa? Ndo pandakazoronga rwendo rwokuti aiwa chirega ndimboenda kuSouth Africa ndimbonoona kuti ndikambonoshanda kuSouth Africa zvinofamba sei. Saka ndasvika muno muSouth Africa ndakatanga kutsvaga basa renurse aid, but nokuda kwokuti vaida mapepa pane zvakawanda zvaidiwa, ndokumva ndaona kuti ndaaplya ndobva ndaona kuti ndiri kushaya basa. Plus inini wacho ndiri munhu wokuti handidi kushandira munhu, ndiri munhu anoda kuzvishandira pachake. Saka ndakabva ndaona kuti izvi hazvichaiti, ndomva ndatanga kutsvaga basa muno muSouth Africa. Ndomva ndawana basa rekucleana maflats aivakwa muno muBoksburg North panonzi paPembo Falls. Ndomva ndatanga kucleana maflats iwayo kuti apinde vanhu. Saka maflats iwayo apinda vanhu, ndobva basa rapera. Ndopandakazotsvaga rechwaitress marestaurant. Ndobva ndatanga kushanda kumarestaurant. Alright. Makauya gore ripi? Munomu ndakauya 2007. 2007. Yeah. Alright. Saka mairarama muri mubasa rekuchirestaurant? Ndairarama ndiri mubasa rechirestaurant. Alright. Saka tinoziva kuti munhu azosarudza kuzvisarudzira kuti ayo ndakumbopindawo pachirongwa chakafanana neichi, timbopinda paTV. Pane something munhu chaanenge chida kubuditsa kuvanhu, either budikidza nekudzidzisa nenyaya yake, yes, kana kuzvirelieva chaizvo nekutaurirawo someone. Ndipapo Tingati chii chaicho chazoita kuti munge muri pano muzuva ranhasi? Chaita kuti ndive pazuva ranhasi pano ndibudewo kudai ndichitaurira vanhu nyaya yakaitika muupenyu hwangu ndechekudai. Ndasvika muno muSouth Africa ndakasanganawo nemurume wandakasangana naye, tikagarisana 2009. Tagarisana nemurume uyu takatanga kushanda pamwe chete. Zvanga zvisiri nyore, zvakaoma, nokuti iyewo naiyewo anga asina chaanga nacho, ini ndandisina uchanda ndinacho. Saka pakushanda kudaro, pokutanga ndaiti akauya kana ne200 kana ne100 rand, mai vangu, ndimbodzokera kumashure, mai vangu vakanga vakandidzidzisa kushanda uye nokuti usawesta mari kana uine chinhu chaunoda kuburitsa muupenyu. Saka ndakanga ndakadzidziswa kuti kana ukaona kuti mari yako, ukawana mari yako, ukabata mari yako yawabata, kunyangwe iri 1 rand, unogona kuisa mugaba kana kuisa pasi pemetresi kana kuita sei. Saka inini pfungwa dzangu dzakauya dzokuti rega ndicheke metresi ndichikanda mari imomo. Saka ndaiti ininiwo ndichibva kurestaurant ndikauya nemari kamari kandauya nako ndaikanda mumetresi. Iye akauyawo nekamari kauya nako auya ondipa ndokanda mumetresi muya. Paachandibvunza kuti ko nhasi hatina chekudya here, ndomudza kuti nhasi hatina chekudya. Dzimwe nguva taitenga, pane chingwa cheNigeria chaive chidiki kudhara, kadiki so, ne2 lita, ndozvataiva tatadya izvozvo. Ndomuka makuseni ndoenda kubasa, iyewo sara achiitawo zvaaiitawo semunhu wemurume. Saka takagara kwegore, yanga isiri nyore, tichivata nenzara, upfumba chaimo tanga tisina, kana cooking oil chaiyo mamusina, kana sipo yekugezesa, dzimwe nguva taitogeza nesefi, ndo yataigeza nayo. Asi ndaiziva kuti pane zvandiri kuda kuita mberi uku. Saka ndakazodanawo bhuti vake ndikavati vauye wane ndafu gore ne3 months. Ndomva pabuda mari inoita 55,000 yandakanga ndakaisa mumetresi.
Saka bhudhi vacho vakaverenga tiri vaviri, vakati mari iyi maipuwa nani, zvakavashamisa nokuti vanga vasingambofungidziri kuti zvingadaro. Saka vakati ndikati aiwa mari iyi tanga tingoti patinowana tinoya tichikanda umo, patinowana ndinoya ndichikanda umo, asi murume anga asingazvidi, asingazvizivi. Saka vakati chiregedza ndifonere munin'ina wangu auye. Vakafonera munin'ina wavo akauya. Vakati mukadzi wako aburitsa mari, ndaburitsa mari mumetress umu. Ari kuti unofanirwa kutenga mota. He was surprised nezvandakanga ndaita ende haana kubhilivha. Akabvunza mubvunzo wokuti tanga tichirara nenzara pano everyday, tachishaya kana mari yerenti, asi iwe mari uchiziva kuti iri mumetress. Ndikati nokuti pane zvinhu zvandandichiziva kuti mari iyoyo ichatibetsera nerimwe renhasi uno nezuva ratasvika rino. Saka tadaro takanotenga mota yedu yekutanga Kia Picanto yaive yeblack. Yakatibetsera. Mwari nobva vatisimudzirawo kubva ipapo. Iye achimhanya nemotawo ndichinda kurestaurant kana ndiri off. Kune mukomana wataipa mari kuti anotihodhera bhutsu kuMozambique. Obva ouya nadzo kuMalawi, obva ouya nadzo bhutsu dziya. Kana ndiri off ndaiwaridza. Ndotanga kutengesa bhutsu dziya. Mari yedu tichichengeta futi zvakare. Iye achiuyawo nayo achiuya achindipa ndichichengeta. Saka zvakazoita pakudai kuti inini handichadi basa. Asi ndisati ndabuda basa, ndakatanga kuenda kudriving school kuti ndidzidzirewo kudriver. Kuti kana iye asipo ininiwo ndenge ndichita basa. Saka ndakazoita driving school, ndomva ndapedza, ndomva ndawanawo, ndomva ndave nelicense yangu. Ndomva ndati inini basa ndichadi, ndakuda kuzviitira inini, kuva self-employed. Saka ndakatanga kunohodha zvinhu kuJoburg, majinzi, makamfota, mablankets. Ndichiuya ndichitengesa, tichidaro, tichiunganidza mari yedu pamwe chete. Mari yedu taiunganidza pamwe chete kuti umwe nomwe anoita zvake. Asi kuti taitoiunganidza pamwe chete kuti mari yedu iyi. Akandibvunza kuti munoda kuita sei nemari, ndikati ndoda kuvhura saluni yangu neinternet cafe nokusona. Saka zvakaita saizvozvo. Nobva tarenda shop yedu. Lucky enough shop yanga ine makamuri 3. Saka ndakati saluni kumberi. Paside nobva ndati internet cafe. Paside nobva ndati mishini, nobva ndatenga mishini yangu 3 maheavy duty ekusona. Saka nobva tatanga kuita sei? Kuita basa nobva ndaemployer. Kusaluni ndanga ndine vasikana 3, kuinternet cafe 1, kwekusona ndandine vakomana 3. Saka takatanga kuita basa. Mari yakanga yakupinda. Upenyu hwakanga hwakubatika zvakanakawo. Naiyewo achiindawo kubasa rake, tichatisangana pakati. Asi nguva iyoyo yatakavhura shop iyoyo, ndaienda kunohodha chibage kumaprazi, ndaimuka ndiri 1 na 12 o'clock ndobuda ndonohodha chibage. 6 o'clock ndenge ndadzoka ndoenda kunonzi kuEastern Mall muBoksburg. Ndoenda parengi ndonomisa mota yangu ndotengesa chibage changu. Kuma 12 ndenge nchiziva kuti ndapedza, ndodzoka ndoya kushopu kwangu, ndotanga kunotengesa mazitye kuAngel. Ndodzoka ikoko 5:30 ndenge ndakuvhara shopu, ndakuendawo kumba. Saka upenyu hwakaramba huchidaro. Mukugarisanawo nevamwe vaindiudza kuti ngatichitaiwo kamarounds ekuti tichikandirana pawiki. Saka zvichidaro takatangawo kuti taive tiri 3 vakadzi. Saka taikandirana 3,000 every Saturday. 3,000 every Saturday tiri 3. Saka tichinge takandirana kudaro, munhu wanga usingatori mari. Taitoenda kunotenga mudziyo. Saka taibva tanotenga mudziyo womunhu iyeye toya toisa mumba make. Ndozvataiita. Saka murume akazonditi aiwa, isusu kusaidi kwedu oku tinokandirana 1,000 every week. Zvokuti kwavo vanhu vanenge vari kuma 15 kana 17 kana 20
vakawanda as a group. Imai vavangani? Isusu kutanga takatanga tiri vakadzi 3. Asi kwomurume uku sema-Nigeria nditi zvinoita ma-Nigeria vanenge vari kana kuma-20 vaikandirana pavhiki. Saka ndakabva ndajoinawo kukandirana kuti ndiri kukandirana ma-3000 uku ndokandawo 1000 rimwe group again 1000. Saka ndaiziva kuti every week ndofanirwa kushandira 5000. Saka I make sure kuti ndatoishandira that 5000 yekuti tikandirane. Saka ndakaramba tichidero tichishandidzana, tikapedzisira takuita buying and selling cars. Tichitenga mota, tichitengesa, tichitenga mota, tichitengesa. Saka upenyu hwedu hwakanga hwanaka. 2012 ndakaita pamuviri ndomva mwana afa hake aine 5 months akafira mudumbu. Mwari vakaita kuda kwavo nguva iyoyo. Asi ndakazobata pamuviri 2015 ndomva ndaita mwana wangu mukomana achatokura iko zvinezvi chakuita grade 5. Saka 2015 iyoyo ndave nemwana wangu iyeye, takagara nemurume tichishanda kudaro tichingodaro. 2017 ndirimbodzokera kumashure zvishoma. Kuma 2013 ndo pakatanga hama dzemurume kuti murume anofanirwa kunoroora kuNigeria because ndo muravo, in fact mutemo wavo here hameno. Saka hama dzemurume dzakatanga kundifonera kuti aiwa toda kuti mwana wedu aroore kuno, hazvina mhosva nyangwewo ndiwe first wife kwozoita second wife. Saka inini hazvina kuwirirana neni nokuti tanga tisina, ini ndandisina kuzvironga, plus muupenyu hwangu handina kumboda kuti ndiinde pachipare. Saka ndakabva ndaona kuti zvinhu zvakaoma kuti alright, inini nokushanda kwandiri kuita kuno, ini ndoshandira mumwe mukadzi akagara kumusha, hazvibetseri. Saka ndakadhisaidha kuti aiwa ko tikasiyana zvedu zvinei, asi pakusiyana apa togovana zvinhu sezvo takanga tichishanda pamwe chete. Saka takasiyana muna 2017 musi wa 17 July. Upenyu hwakaoma. Vanhu veZimbabwe, upenyu hwakaoma. Munoziva kana muchishanda pamwe chete pozoita kuti makuparadzana, mumwe obuda asina chaainacho, asi makabva kure kwamakabva, ukatarisa kwawakabva nekwawanga wakuenda, wanga wakuda kuchizorora kuti uchitambarara, hapasina maproblems, hapasina chinyi. Mari taibata, kwete zvokutamba. Taibata mari zvisingaiti. Saka tasiyana kudaro, takambosungisana tikaita sei, asi hapana chakabuda. Saka gore iroro 2017 yeye akapera zvisina kundimirira zvakanaka, nokuti ndandava munhu akanga akungoti ndakutongomwa doro kusvika zvanaka, because doro ndo rakanga riri shamwari yangu. Ipapo pandakasiyana nemurume, ndinotenda shamwari dzangu mbiri. Mumwe muSouth African anonzi Rantu Chihangu, mumwe muZimbabwean anonzi ndomudana nemutupo wake kuti Sokostina. Vakandibetsera nokuda kuti panga zvinhu zvakanga zvakaoma ende zvinhu zvava zvisina kumira zvakanaka. Saka 2018 akazotanga kutenga dzimba nemari iya yandakanga ndashanda. KuNorth ane dzimba 5 necomplex 1. Muno muBoksburg town kuplantation uko ane imba 1 yakakura, kwete apa ndiri kutaura zvezidzimba. Saka atenga imba yake dzimba idzodzo 2018, 2019 achitenga dzimwe, 2020 achienda kunoroora kumusha kwake. Kumusha kwavo unobva achata
kumusha kwavo, achingondiudza kuti ndachata, ndanoroora, aindiupdate zvandisina kuipa. Ndakati aiwa hapana chakaipa. Saka kubva ipapo upenyu hauna kundimirira zvakanaka. Kubuda kwandakaita handina kubuda kana nemari, handina kana kubuda neanything. Ndakangobuda nemidziyo yangu iya yandaikandirana nevamwe, nemota yandakabuda nayo nokuti ndindakaitenga ende yanga iri yeziya rangu, ranga iri yesimba rangu. Iye mota dzake dzese dzataishanda naye akasara nadzo. Saka zvadaro ndabuda nemota yangu, uchada kunobhadhara rendi, uchada kunodya nemwana, mwana ari kuenda kukireshi achiri mudiki. Saka ndakastreseka zvimwe zvokuti ndakashaya kuziva kuti ndomira sei. Asi nguva iyoyo ndakamboshingirira shopu yanga ichiri kufamba ndichimboita. Asi zvakazoti kuma 2021 ndomva ndatanga kutengesa zvinhu nokuda kwokuti ndaida kubhadhara renti, ndaida kuti mwana wechikoro ndibhadharire mwana wechikoro, ndaidawo kudya mumba, ndaidawo kuti mota ive nefuel kana kuti ndigadzirise mota yangu. Saka ndakatanga tengesa zvinhu zvemushopu zvese zvikasvika pakupera zvese, kuti manje mushopu muya wai ndakatengesa manga musingachapindi munhu, kana anouya achifotokopa ne1 rand chaiyo manga musingachapindi. Saka ndakaona kuti upenyu hwacho, life yacho haisina kundimirira zvakanaka. Saka zviri nani nditengese zvinhu zvese. Saka ndatengesa kudaro, zvinhu hazvina kumbomira mushe. Kuti ndiite business hapana chiri kubuda, kuti ndibate pano hapana chiri kubuda. Ndakambozama kuda kutengesa, kuda kuti ndinohodha kuJoburg kwandaisienda ndichinohodha, ndichiuya ndichipa vanhu votiza nezvinhu, zvikwereti havachabhadhari, vakuenda nazvo. Saka ndakapedzisira ndadonha. Ndopandakati aiwa, the best way pano chirega nditange kutakura vana vechikoro, nditsvage vana vechikoro vekutakura nekamota kangu kadiki kacho ikako. Saka ndakatanga 2021, 2022 ndichitakura vana, 2023 ndomva ndachinja mota, ndomva ndatenga imwe yakati kuririrei. 2024, 2025 last year gore rapera ndomva ndatenga mota, ndomva ndatengesa imweya, ndomva ndatenga mota yangu hombe zvakare V6, ende zimota racho raive zihombe. But ndakazoona manje kuti pabasa randiri kuita rokutakura vana vechikoro, injini ihombe ende rinodya fuel yakawanda. Saka munozwa mukutaura nevamwe nokutaurawo nevamwe, pane vamwe vane godo, pane vamwe vasingadi kubudirira kwevamwe vanhu, vanoda kuti vamwe vanhu vadonhe pasi vasabudirire, nokuti inini ndiri mukadzi anoda kuzvishandira. Saka vamwe vanhu vaigwadziwa kuti mukadzi uyu asisina murume ende ari kungoramba achingoenda mberi. Pakaitawo mhepo yakapfuura, vanhu vaya nobva ndakumbirawo semunhu angariwo mukadzi kuti ndokumbirawo kuti munditengeserewo mota yangu iyi, ndiwanewo mota diki isingadyi fuel zvikuru. Saka vakanditengesera mota iya, zvikafamba zvakanaka. Handei pakuchinotsvaga mota, ndomva ndati chinditsvagirai mota diki, asi handidi mota inondidyira fuel. Vakanonditsvagira Renault. Ndimakanika wandiri kutaura nezvake, anozviti ndimakanika anogona kukanika. Vakanonditsvagira Renault. Ndaenda ndanoona inini Renault yacho, ndikatobvunzawo kuti nhai makanika, Renault iyi indinonzwa vanhu vachiti Renault inonetsa, imota inonetsa. Saka mota iyi haizondinetse here pamberi apa. Ezvo ina handina kuziva kuti makanika uyu nemuridzi wemota vanhu vanozivana, ende mota yandiri kutengesegwa iyi imota yakatofa kudhara. Saka ndakabhadhara mota iya 32.5. Asi nokuona kwangu ndazotora mota, takabva musi watakabva ikoko, it was on a Saturday.
Tichisvika kumba mota yanga yakubhoila. Ndikabvunza makanika yeye akanditi aiwa ndichanoigadzirisa. Asi ndakaona kuti mwoyo wangu wairamba kuti mota iyi yakafa kudhara. Mota iyi yakafa kare. Ndopandakadonhera ipapo muna May. Saka ndakada kunoidzosera mota iya. Havana kuda kundipa nhamba dzemuridzi wemota. Ndobva ndangoona kuti hapana pandatorohwa 10 nya. Saka nanhasi mota iyi ndinayo asi haisi kufamba. Yatori negore yakagara. Handina chandiri kuita. Vana vechikoro ndanga ndave nevana more than 30 vandaitakura makuseni ega ega. Ndichinovadzosa ndichinovatora. Saka iko zvino handina chandiri kuita. Nokuda kwekuti pane vanhu vaunoona kuti vane godo newe. Iko zvinezvi ndiri kuloja. Dzimba dzine maloja dzakaisiwa nemurume. Kuti andipo kana even one house. Because handisi munhu wokuti dendaida kuti ndirwe naye. Kuti ngatisheye dzimba. Handisi munhu ane udyire. Tinosvika takambosvika pakutaurirana kuti chindipopo kuti ndigare nemwana. Haasi kuda until today. Kana kuti achengete mwana wake haasi kutomboda nekunzwa nezvazvo. Saka zvakangooma kusvika pandiri nhasi uno. So far hamutorina chamuri kutoita? So far izvezvi chandiri kuita chaicho hapana chandingati ichi ndicho chandiri kuita, handina. Hamusina mari? Handisisina kana mari. Kana pokutangira hapasisina. Okay. Ndichange tichidzokera mashure munyaya yenyu padoko padoko. Ndipapo. Handiti? Ndipapo. Vana vamunavo izvozvi vangani? Inini iko zvinezvi ndine vana 3. Vasikana 2, mukomana 1. Ndo vamuri kuchengeta so far? Ndine mukomana 1. Vasikana ava vava vanhu vakura. Vakuzviitira. Musikana wokutanga ane vana vake 2. Musikana wechi2 ane vana vake 2. Saka ndine mwana uyu womuNigeria uyu ane 11 years. Ndiye wandinaye iko zvino. Kana muchitaura kuti vasikana 2 vane vana 2. Makura zvakadii? Ndine 51 years. Ndakabarwa 1974. Alright. Totenda. Saka izvezvi chatingati mimi chakakumisai kuti muite business. Chii chaicho chamunoshuwira imimi kuti asi kudai ndati zvaino zvangu zvaizofamba so? Chandiri kunyanyoshuwira inini financial hapana. Nokuti ndikawabata kana mari yandinenge ndabatawo ndotanga ukuthi ndegedza ndirane ndiite business rangu kana rokutengesa. Nokuti inini that is where I'm based. Ndo zvandinonyatsogona chaizvo. Iko zvinezvi ndikatsvaga basa handisi kuriwana. Ibasa rei ramuri kutsvaga? Ndiri kutsvaga marestaurant handisi kumawana, handisi kuriwana. Remudzimba handirigoni, handidi kureva nemo. Remudzimba handisani ndariita. Saka asi kana rikauya semunhu wemukuru ndokwanisa kutraya kutiwo ndiitewo zvinoita vamwe. Asi ndiri kutraya kutsvaga but harisi kubatika. Tell me, mati mimi munoda kutanga kana kuti rekutengesa ndo ramunonatsogona? Yes, but how much is needed for you to start? For me to start even 15,000 it's fine. Yeah. Ndokuti muenderere mberi. Ndokuti ndione kuti ndaita zvinhu zviri nani. Alright. Alright. Ngatimbodzokei munyaya yenyu imimi. Mbijana. Mataura kuti makatenga Renault muchibatsirwa namakanika. How come makati munyaya yenyu mati mimi hakuna macontacts amusokwanisa mawana macontacts?
mota iyi makaitenga pai pakuti muchakwanisi kuwana macontacts emunhu akakutengeserai? Yanga iri dhiri reparodhi kana kuti what happened? Zvazvakaita makanika uyu ndinomuziva. Ndakamuti nditsvagirewo mota diki. Saka takaenda kuSoweto. Ndokwatakaenda. Ndakatoenda navo. Ndikati sezvo iwe uri wemakanika, chitora mota uteste. But tichisvika pamota ipapo vaiti havana bhatiri remota. Mota iyi iri kutengeswa but haina bhatiri. Saka ndobva ndati aiwa hapana problem, hakuna here kumwe kunotengeswa mabhatiri. Saka ndakabva ndanotenga bhatiri ndobva taisa pamota. Ndikati iwewe zvauriwo makanika, handiti kana mukasvika muchitenga mota inofanirwa kutestiwa before. Saka akaraunda nayo. Ndikati chimbovhurai injini kuti tione semunhu womukadzi, handiti ndine zvinhu zvandinoona, but ndakaita zvese maoko mani mamakanika because ndakanga ndatomubhadhara. Saka ndichiona injini ndakamutaudza kuti injini iyi yakambovhurwa vhurwa. Saka iye samakanika akanditi aiwa injini hainambovhurwa iyi. Saka ndobva ndangozvisiya zvakadaro. Asi takuuya manje tava murodhi ndopandakaona kuti mota haina kumira zvakanaka. Ndakudzokera panhamba. Iye ndiye aikomunicata nemunhu nemuridzi aitengesa mota. So aizokunyimirei kuconducting? Because kuona kwandakaita, because nyaya iyi ndakatombopinza mapurisa mukati. Vakazotipa nhamba after 2 months. Mota yatonetsa kudhara. Ndatoona kutoti inini ndiri ndega semunhu womukadzi handizvigoni. Saka ndomva ndapinza mapurisa mukati. Ndomva vatipa nhamba idzi dzadzisingashandi. Ko makadi kusungisa iye makanika wacho aita akaapprova? Zvaakaita akanzi nemapurisa, iwewe chigadzira mota iyi kusvika yaita sei yanaka. Saka munongoziva kuti mapurisa emuno dzimweri dzenguva vanogona kuneta, vanosvika pakuneta. Handiti. Saka akagadzira, haana kugadzira akapedza. Indomva ndaona manje kuti takutonopedza rimwe gore futi aine mota. Saka indomva ndangoti chirega ndingonotora mota yangu, ndingonosundawo mota yangu iyo igare, kana ndichiitengesa ndongoitengesawo nemari iri pasi kuitira kuti idzoke mumaoko mangu. Saka ndakazotengesa mota iyi ndakaitenga 32.5, ndakazoitengesa 15,000. But 32.5 mune shuwa yekutoti yakaenda kune munhu akaitengesa mota kana kuti zvaizvina makanika mukati? Ndo zvacho zvandiri kutaura kuti izvozvoka mota iyi ndofunga ndakatoitenga pamwe kuma 5,000 kana kuti 80,000 nemafira yanga yakaita nezvayakanga iri. Pakadyiwa mari. Saka zvinoreva kuti makanika nemuridzi wemota vaizivana vari vaviri. Asi makaenda kakuSoweto makatadza ere kudzokera instead yekuita zvekufona kuSoweto kuya paSoweto patakaitenga panzvimbo yacho handisati ndamboenda, since ndakauya muno South Africa handisati ndamboenda kuSoweto. Saka inini kuti ndiendeko handichazivi kuti takaenda papi because ndakaenda nemota yavo varivo vaidrive. Mukataura imimi kuti mairana business. Tabva panyaya yemota. Mairana business, printing, saloon, what. But mazotaura muromo wekuti hanzi musingachapindi chero 1 rand. Why is that zvinhu zvakazongotanga kudonha that way kubusiness izvo zvaifamba zvakanaka? Same place. Ipapo manje neniwo up to now ndinotoriwo nequestion mark. Nokuti saluni chairo munhu internet cafe munhu anouya achifotokopa chaiko kuti auye nebepa rake, that time it was 1.50 rand. Manga musingachapinde munhu. Musaluni chaimo musingachapinde munhu. Saka ndakatozongoona kuti handina zvandiri kuita, ndakashaya kubetserwa. Asi ndakambozamawo kunamata. Zvakaramba zvakangostika panzvimbo 1. Tiri panyaya yekunamata, vanhu vazhinji ndinonzwa hangu, I don't know kuti chokwadi kuti
sorry, I'm not appointing. Yeah. Vanhu vanoita zvemushonga kuti business rifambe rinozongodonha zvisinganzwisiki. Hapana here pamakamboenda kundosimbisa business, maybe zvisiri zvekuromba kana kudii, mechitongotiwo muri kungobatsirwa for protection yebusiness mumashure kuti rifambe? Ya, ndiri ipapo kutaura chokwadi, inini kusaidhi kwangu handina zvandakabata, nokuti indaingoziva kuti ndaipinda church maPentecostal ndichipindira kuJoburg, inini ndaiziva kuti ndikapinda mugomo ndikanamata, kana kuti ndikafasta 40 days kana ndikafasta 21 days, hapana chinhu changu chinorega kubuda. And that was my life. Asi ndisingazoziva hangu munhu wandaigara naye, handiti hauzozivi kuti munhu paanenge achifamba ari 1 anoitei. So zvinhu zvakadonha mechiita mafasting here kana kuti manga matosiyawo? Ndaitoita mafasting, handina kuregedza. Kutoti ndiregere ndisvike pakuneta, ndakatozoregera 2024. Ndopa ndakarega ndaona kuti hapasisina mhinduro yaMwari yanonoka kwandiri. Saka zvese tiri vanhu venyama, handiti unosvika pakuneta kuti manje alright, ndiri kuramba ndichifasta, ndiri kuramba ndichinamata, asi hapana chandiri kuona chiri kubuda muupenyu hwangu. Saka tiri vanhu venyama, unongopedzisira wangogara pasi waneta. Manga makaroorana here nababa ava zviri pamutemo? Kuroora anga akaroora. Vakatouya vabereki vangu muno muSouth Africa, vakapuhwa mari yavo yeroora, asi kuti hake haana kupedza. Satoti you were traditionally married? I was traditionally married. But not legal? Ndingati zvekukoti zvaizvo kuti aiwa kukoti, no, we didn't go to court. I was traditional married. Not legal. Alright. Alright. Ndiri papo ndindimbobvunza assistant wako, kana wakaroorwa zviri traditional hazvina legal term rinobata muno muSouth Africa? MuSouth Africa as long as vabereki venyu vakasainirana samunhu naye ndo vanosainirwa naye. Handii kwasha anopuhwa list, vanotika kuti apisa each neeach, then wosainirana. Ndipapo that form kana muinaro you are married. Bepa riya ratonyorerana riya inotorecognizwa as a court. Yeah, because achitanga kuvazivisa zvinoita maNigeria, handiti akatanga kuendesa, vanoendesa, vanoita zvokuti vanotenga doro, handiti zviya kana zvibhodhoro, voendesa kumusha kwomukadzi nemari yavanoendesa kuti aiwa ndiri kugara nemwana wenyu. Izvozvo ndo zvaakatanga kuita. Saka ndichizobetsera, ndichizozvara mwana last year ndopa akaendesa, it's last year 2025, ndopa akaendesa 20,000 because vanga vakuti handiti makasiyana, iwewe takakunyorera list already, apa iwe hauna zvawati wadi waita, saka akaendesa 20,000. kureva kuti akadhorora. Saka 20,000 akangoendesa, hamuna pamakasainirana maroro? Apo ndichabvunza vana mai, nokuda kwokuti vana mai vakauya kuno, ndomva iye abvawo nehama dzake uku kwaanogara, ndomva vatanosangana kupi kuWhitfield. Alright. Mune here munyaya yenyu ndambonzwa mechitaura kuti makatomboendesana kumapurisa kuda kuresolve this thing. Mune pamakazoenda kukoti here kana zvakangoperera mumapurisa? Zvakaita bhudhi kuti tiendesane kumapurisa, panambotaura paya, nombodzokera shure, panambotaura ndichiti ndaikanda every month, every weekly 1,000. Saka kusiyana kwatakaita, mwedzi iwoyo ndii ndaifanirwa kukandirwa mari. Saka iye akabva atora mari yangu.
Saka atora mari yangu aingogara achingondiudza akaita 2 weeks achingonditi zuva rako harisati rasvika, zuva rako harisati rasvika. Saka ndopandakazoono ndobva ndafungawo semunhu ndobva ndati aiwa regedza ndinobvunza shamwari dzake dzaanoenda nadzo kupi kumeeting. Saka ndakabva ndanobvunza shamwari dzake dzaanoenda kumeeting nadzo ndombva dzanditaurira kuti aiwa zita rako iwo rakatodarika kudhara, mari akatopuwa murume wako. Ko pamaikanda maraundi iwayoyo why yaipiwa murume imi maikandira muri individual imimi iye ichizvikandirawo imi mechizvikandirawo? Zvazvakaita tanga tasiyana. Maimatosiyana already? Tatato makakontinya mwedzi iwoyo watasiyana muna July iwoyo wanga uri mwedzi wangu wokuti ndikandigwe. Ehe. Saka iye nobva atora nobva atora mari iya. Ina handina kuenda, handina kuziva kuti all along handiti ndihango indikamupa 2000 onokanda rimwe meeting onokanda imwe meeting. Pakuno collectwa paipa kuti mwedzi wangu wasvika kukandigwa ndiye anonotora ouya ondipa. Saka apa akangotorawo ndobva atoisa mumwe ndobva akutanga kundirevera nhema kuti aiwa handina kupuwa mari. Saka indakazenge ndakubvunzawo shamwari dzake vakanditi aiwa mari takamupa kare. Saka ndopandakashungu nobva dzauyawo ndopandakarwa naye nobva anondidandira mapurisa. Saka mapurisa auya nobva vandipa peace order. Saka vandipa peace order paya nobva tazoenda kukoti, but kukoti akaudziwa kunzi mupe mari yake, ndozvakataurirwa kukoti. Saka haana kana kuzombondipa nobva ndangozvineterawo kuti tirambe tichingorwa tichingoonetsana zvakandinetsa. Alright. But I think pane somehow pamuri kufana kunge mechikwanisa kuhwina nyaya iyi kukoti semunhu akaroorwa. Aiwa ndipapo. Because imimi mutori mudzimai wavo baba. Aiwa kutaura kwavanozviita ivo maNigeria vachizvitaura vanototi ndini first wife. Asi manje haana help yaari kundiita nayo. Ndozvandiri kuti inyaya yekuti maybe hapana the right person wemutemo wamanatsa kudhila naye panyaya dzemamarriages. And I really know kuti kutori nemalawyers anodhila nemamarital issues. Ndipapo. For now handina wandati ndambosangana naye kuti ndinyatsobetserwawo. Mota dzamataura kuti imi makazotora diki yamakatenga neziya renyu dzimwe akaenda nadzo, dzimwe dzaiva dzingana? Mota dzaive 6. Kureva kuti dzenyu ipapapa kana pari pamutemo maybe dzenyu i3 dzake i3 sezvo panoitwa 50-50 liquidation yeproperty. Because mota chaidzo dzatakanga tadzitenga dzaive 6. Alright. Iyi yangu iyi ndakanga ndatoitenga, ndakatombotenga imwe ndikatengesa nobva ndatenga diki because ndandane pamuviri ndichiti twin cab handingaigoni ihombe kwandiri. Saka nobva ndatenga kadiki ndichiti ndave nemwana wo2017. Imataura kuti mukati murume wenyu uyu muNigeria uyu ane macomplex dzimba dzimwe 5 kwakati imwe complex chakati, kureva kuti imba haisi chinhu chekuti chakachipa muSouth Africa. Aiwa ndizvozvo. Tingati makamusiya imimi roughly maunganidza uwandu hwemari yakaita sei? Kutaura chokwadi, kushanda kwese kwandaiita ndanga ndisina akaunti yangu yaive nezita rangu inini. Maakaunti ese anga ari muzita make. Hanzi Rudo ibofu. Papo musandisvora. Ndanga ndanyurawo murudo. Saka taingoshanda tese. Handiti mari yese yatashanda taingoisa muakaunti imomo. Yandashanda ini, yandatengesa, musaluni, kuinternet cafe, kupi yekutengesa, zvese imomo taingoisa muakaunti make. Kutaura chokwadi maakaunti anga ari loaded. Zvekuita maybe 50,000, 100. 50,000 ishoma. Mase isiriva.
Millions. Because imwe yacho yaitori ne500,000 imwe account. Imwe yacho inge iri kuma 800 something thousand. Imwe account ndo yataishandisa hedu, but it was more than 100 something thousand. Anga ane mari. Advice mimi yamungapa kumunhu ari mu same situation nemi, maybe akatororwa nemu South African kana kuti nemu Nigerian kana ende zvinhu zvavo zvichiri moving now, maybe chenjedzo yamunoti pane ma red flags akadai so. Chenjedzo yandingapawo kune vari musituation yanga yakaita sei yandandiri. Vanhu vekunze kwenyika uko like ma-Nigerians zvinoda kungwara. Zvinoda kungwara. It's far much better kuti udevelope kumusha kwako pane kudevelopa kumusha kwake, ndo chinhu chekutanga. Plus musabve manyura nenzara sekunyura kwandanga ndakaita. Kokuti unotadzawo kuita account yako uya unenge uchiti ukashanda basa rako uisa mari yako. Ngative ine ma account mumwe nomumwe ave neyake. Handisi kufurira, hakusi kufurira, but at least iva ne account yokuti alright kenyangwe mukashanda mese handiti imwe account iri muzita mako, imwe iri muzita mamurume, muchiisa mari uku, muchiisa mari uku, muchiita kuti zvinhu zvibalance. Alright. Tikadzoka kumashure munyaya yenyu matauro maisa mari mumatress at first. Raise about 50 something. 55,000, yeah. 55,000. Yeah. Yamaizvisira mega mumatress. Mukadedza namukoma. Mukoma wake. Kuti vaverenge. Mukoma vakadedzawo munin'ina ndizvo? Alright. Why is that makatanga nechannel yekuenda kuna mukoma instead yekuudza iye straight? Mukoma wake waindakaenda ikokoka. Ini naye nemukoma wake taiwirirana. Ende ndaida kuti mangwana zvandakazviitira. Ndaida kuti mangwana vasazoti mwana wedu ndiye akadai. Ndiye ari kudla mari, ndiye ari kuita so. Nokuti pakamba zombobuda mashoko okuti munoza kuti nekugarisana kwavanenge vakaita munharaunda like Boksburg North andete. Pokuti iwewe wakadliswa inda uchiendesa mukadzi ku driving school. Handiti maona wakadliswa inda uchitengera mukadzi mota. Saka ndo zvakaita kuti ndiite saizvozvo, plus inini ndakangoona kuti ndimudanei zviri nani ndimusurprise. Kuti azive kuti aiwa mari yese iya yataishanda kumashure iyai pane pandakanga ndichidi ndanga ndisinga waste kana ndandisingaendesi kumusha kwedu. Pane pandaiisa ndo yazoburisa mudziyo watinawo. Zvino izvezvi vabereki venyu vari kuto kudii? Vakabatikana. Vakabatikana. Nazvo zvinobata. Zviri kuvarwadza. Kana neni ndinombofunga kuti ndimbozvikanganwa asi hazvikanganwiki. Because unenge wakapinda mune zvakaoma. Uchimbosungwa nemapurisa, uchimbobuda uchiita sei, uchidini. Saka paunenge wakapinda pacho kana wakagara kudai like this time around uchiona kuti uri kutambudzika, zvinobva zvaklika mumusoro kuti time iya ndakadai. Asi nhasi unondiri papi? Ndaide nhasi ko zvinezvi ndiri pachinhanho uchiri nani, kana kuti nhasi uno ndaide pamwe ndakadaiwo asi nepandava ndakutanga futi pazero. Ayo, titende. Manje tingati tisati tavhara, ikurudziro ipi yamungapa kueni Zimbabwean, vakomana, vasikana, ana mai, ana baba vari muSouth Africa, vari kurarama munyika yeSouth Africa? Just a general advice. General advice yandingape maZimbabweans imi makateerera. Muri muno muSouth Africa
Yes, of course, tingade kudanana nema-foreigners. But tadanana nema-foreigners, ngativewo nemichato michato chayo iri legal yokuti munosainirana pasi kusvika zvinhu zvanaka. Asi chimwe futi chandinokupai ndechekudai kuti ngatingwarei, nokuti kuuya kwatakaita munomu hatisi tese takauya kuzoshanda. Vamwe vane umwe noumwe ane chinangwa chake chaakawira muno. MaNigeria ini ngati vakauya kuzotishandisa. Ini ngandiriseni on my own side. Vakauya inini ndakashandiswa. Vakaona kuti zvavo zvadi zvanaka. Ndobva vandisiya. Tinotenda. Saka tiri papo tingati here kana tingati here mamarriage ekuti iwo uri wouku uyu ndeuku finally hato work out. Other marriages, they work out. But others, like mostly Nigerians, they are forced to go and marry kunyika yavo. It's a tradition. And it's a tradition. So I think kungawine prenup agreement yekuti zvako ndezvako zvangu ndezvangu in terms of. Yes. And most of the people vandakaona, vakadzi vandakaona vanga vane maNigeria, izvezvi zvavasisinawo. Mostly vakaenda kanonyorora kuroora kunyika dzavo vakauya nevakadzi vavo muno. Most of them vandinoziva. Aiwa. Tatenda kune vamwe vatodzidzawo. Aiwa ndizvo. Vamatodzidzisa kubudikidza kwenyaya yenyu. Aiwa ndipapo. Mumwe aitoshaya kuziva saka ndodii. Iko zvinezvi maybe mangwana kuchitochena achatanga kuda kutofambira nyaya dzacho. Ndipapo. Hazvirevi kuti maNigerians chete. Kuna vakaroorwa nemaZambian, kuna vakaroorwa nemaLaweni, kuna vakaroorwa nevekuDRC. But mashoko echenjedzo akakosha. Aiwa ndipapo. Zvinzi I don't think there's anything bad kuroorwa neimwe nationality. Yeah, it's not bad. Asi kana mune ma-red flags seamataura iwaya kuti culture yevanhu iri kuti unofanira kuroora kunyika kwanyu. Yeah. I think kana ukangonzwa unyerekupe wakadaro wakufanirwa kunge uchizvigadzirisawo kuti pazvinozopera uve nechenjedzo. Aiwa, tinotenda chose nenguva yamanga munesu pachirongwa chedu cheAcross the Border. Tinoti muchisara zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Tatenda. Ndinopa kutenda nekuteerera kwamakaita chirongwa chedu cheAcross the Border. Kana une nyaya yako yaunoda kushare, tibate panhamba dziri kubuda pascreen kuitira kuti udzidziso vamwe vari kunze uko. Nhasi ndo patasvikira pachirongwa chedu. Ngatisanganei zvakare pa same time same day kusondo rinoteera. Zita Dumisani Mulambo, Mafanisi, chisarai zvakanaka. Aiwa musimudze chimbo yenyu nemudonzvo wenyu murerutse Zvaona ndinoitika munomba hama mufumure chese chine miko yakaipa chishaye simba unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinangendirere chinorongwa nemando wanzile mimo nemunondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vandira tichifamba nemuzi road zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini pane vanorira tirangarirei vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport. Ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisinangana nefoni. inga makaita kuti Zita Dumisani Mulambo, Mafanisi,
tisingapedzi nguva ngatipinde muepisode yakasi. Saka ndangoti ndikuende Johannesburg netsoka. Ana mai ndobva mai vanga vari kuvaitesa musika ndobva vato mizirawo tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecompany.